sick. Please. Please, ngiyacela mntanami. I can't, ma. I can't. Ngiyajana mntanami. Kodwa mntanami uyangistress ngokuthi kanje lapha uMankunza anti uyamkhumbula umngane wami lwana. Right, lwane engathi ilanga lilangamvakashe echurchi kwathiwa umele enze ama-donations. Ehe. Esibongileyo ma. Hayi, uncedana kuhle emhlabeni. Kuzalunga abanye abantu. Uthi kunethemba. Hayi, kunethemba abanye abantu bahlezi kuhle ukuthi nawe uyaphelela ukuthi uhambe. Ya kodwa ethukethi basithola besitshela ukuthi singaqina edoleni akulanto edlula umthandazo. Tumuka tiruka dochandisa sen koraba tongoti koraba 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 sometimes I wanna cry na guru kunurira ne magai kutar dar ducha uya when I dance just a protect mama na ni shipira kulezo no kumira mari kutagare vari pejo amu penyu mne marwazo ne miezo pane manondi tash koroba Nyama yandi wandira murwendo ndashaka ndako Amazing grace how sweet the sound that saves Amai uye mukari ukame pambira ukapa amai amai apa mai fuka mai fuka mai nerisunungu kwa mai mama twesha sei mai babu yakufana apa mai pamusha mukuru taurai nyaya nyutinze taurai nyaya nyutinze amai asekuru kune mna nemurume wanga kurira ma life tuba nemurume wera ari kurara ma life ya munoda Madi toita sei nae. Aurawe vasekuru. Aurawe re amai. Aurawe vasekuru. Satino dam chaswana here. Vazwana vasekuru. Hongu mai. Maneta nemkadziye yatora happiness yangu. Maneta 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 muranda kadzi ndirikukunzwai. Maneta muranda kadzi. Kuzwona. Maneta maneta vasekuru. Ndirikukunzwai chichemo chenyu. Vasekuru kunungafe. Ndaneta nekudya ma veg daily. Ha? Timpare le paka. Usa ya socha 2257 aichi abusa aichi tora apa mai hongu vasekuru endai munokanda paruvanze kwake vasekuru endai munokanda paruvanze kwake murikundu zvakanofa here vasekuru chaona zvichaitika ipapo chaona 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 hai chaona zvichaitika mai Woah sunungukai mai sunungukai munokanda paruvanze kwake All right vasekuru sunungukai kamudzimai Ah maita basa vasekuru ndakuenda vasekuru Zvakanaka emushe Maita basa vasekuru Thank you.
I'm there for you.